Ndekangu ngokasa basi. Ukada chikwa chongo. Ayambo. Ari anoziya ngaizoda dzidzawa va kwanisi dzakadai. Awa dzingambotadza dzangu ngandichidziro. Kana vakatoya denga ragadzikwa. Kuda kwechini chochi ichi. Varungu vanoisa kandege isinongorowa ichi denga rinobva ranaka. Chikafu chakutuwa. Gadzi bobo. Tetiri mukati. Yeah. Tetiri. Iyo satotange. Ayo. Na chamakuvangu mukati bobo. Saka pepe wangu tsona chokwadi ukatanga chete kubatisa chete mbanje ukatanga kuputa. Whether no change. This one is a help. It's for meditation. Inondirapa. Tinotowana kuchenjera wawanda. Saka wewe vanongada kuzvimisa hatodi kuti change here. Vanotora advantage. And this why ivo vanenge vakatorovawo chinhu ichochichi. Saka vachikwanisa kuita zvinoita zvezvo. Saka isusu tinongoti totenda Mwari because ndokasika happy. Harisi harinambogadzirwa nemunhu. But yokona chi munhu wekutanga karova akatanga kutesta scene kai. Anga munhu akanyanya. Huyu mtu ndo alikuwa hatari, alijua nini kitu gani kuna bangi humo ndani. Alafu huyu mtu mimi ninavyoona yani ndo yani Amawatichia. Nakida kuweza kutaura ni Kiswahili kuti wale Tanzania ngabakaona ningo tozi rachora nyayimbanje. Lazima munhu wekutanga akatanga kuona never retest.